ndabona baba makirasi vanofamba nengiro saka kiroya aiwa vakudzikiza eria kiroya vakudzikiza eria satani anga anditimbirira muupenyu hwangu atokudikira mamhepo nematsikirira nyanza zuva nezuva dzitirira mati ndakaponeswa iwe ndakandakibviswa nyoka dzese dzapiswa namadzibaba ndichiyereswa saka kiroya aiwa vakudzikisa eria kiroya hama dzangu ndakatendeuka handishada zvekupengereka nenyika ino zvekuchetereka kana kutatarika ndaimbochiva ndinozviziva ndanga ndiri mhombo ndozviziva ndiri mutadzi pasi pezuva ndava mutsvene kusvika muguva Gironia.